Mnangagwa kana ari serious but all Zimbabweans ese ari kusafa. Mnangagwa must suffer the way we ordinary Zimbabweans are suffering. That's it. Mnangagwa ngaasafewo sekusafa kuita vamwe. What's so special about him and his wife? Jairira zera ra VP chiwengera ndobuda chonzi muyuthi. Noma yinde kuZimbabwe. Watu ali 45 years kubva paakazvarwa ani. Angori nehasha nezanu pio. Kulian TV. Atibatike zvechobu. Vanongori kuindependence. Kune zvinhu zvakawanda zvaswera zvichiitika ikoko. Zvimwe zvacho zvinhu zvinotoshamisa, zvimwe zvacho mamwe acho atori madrama. Amene ndiri kuti chine nyaya dzangeswera dzichiitika. Chekutanga tizongoti kuZimbabwe hatina president. Zvaanofanira kuti pakanzi transport system kuZimbabwe tinane transport system tine mushikashika. That's the same thing chiri kuitika. How come kuti munotinyadzisa kudaro kuti you guys are celebrating 45 years of independence muchipinda muri madhaka makadaro? Why? What have we done to this Mnangagwa's family? What have we done as a nation? What? Apa ibasa rakaitwa necompany. What company? There's a bucket seat. In Muda. Why? In that so-called Wajika Jena, I don't know those guys. Why? What have we done to this? In the own Muda, I don't know what I'm video. I mean, no, so I'm going to get a name. Since I don't tell that. That's not since I don't tell us. I got to tap. But since I'm going to tell that, Nevan Vangastel, so what we have as number one Vangastel. Ne namba yevanhu vepinda munational sports kakuharare kunowanika vanhu vese hazvitoenderani nezvinhu zvazviri ikoko. Mugabe ubachitanga National Sports Stadium inopinda 64,000 people. Yanga singazare kuti full capacity. I was shocked kuti Muda achiti Zimbabwe yakamirira kuona His Excellency President Mnangagwa achiuya kunokuya expecting more than 100,000 pamadhaka ipapo. Kuti vagare patuma bucket seats tokaiswa kuti ende chimwe chinhu chanyanyotondorwadza ndaona matimu ebhora chaiwanga chitambo kuko vanga vachitotambira muchiground chine mazimvura masoja checho enyika ntoremekedzwa anga achitofambiswa muzvimvura masoja enyika asi chandinetsa iye Mnangagwa paasvika nemukadzi wake iye Mnangagwa anga akaisirwa umbrella mukadzi wake anga akaisirwa umbrella asi mamwe masoja esa angari mumvura amene kuti Mnangagwa wacho akanyanya kukosha zvakaita sei bozi kana tichiti ndezvibasa haanidhe kuisirwa umbrella bozi mamwe masoja tombori pamwe angari pabasa ndezvibasa saka iye ndezvibasa futi ngaanaiwo achita zvibasa for real. Mnangagwa kana ari serious but all Zimbabweans ese ari kusafa. Mnangagwa must suffer the way we ordinary Zimbabweans are suffering. That's it. Mnangagwa ngaasafewo sekusafa kuita vamwe. What's so special about him and his wife? Mushandi wedu. That one is kana ari pabasa kana zvichibvumidzwa pabasa kuti vamwe vese masoja angachinayo yava nayo iye alifanira kunayo because mushandi weduwo futi alifanira kutonayo. Hapana, aiwa what it's fine. Toona ngoti what pamugono kuti president ngatimu respect as a first citizen what komukadzi wake to respect akamira sana akavoterwa nani chichanoziva 60 million ekuti achienda achinobika madora achinotamba pada achinotamba mahumbwe nevana vadiki spending a lot of money wasting money. Why can't they fix the roads there? Iko zvine zvimota zadzichinyura dzichienda ikoko toswera tichinzi tikuda kusekera chike vanojairira. What's that? Ende chimwe chinhu chanyanyondirwadza ndaona mavidhiyo evanhu vanga vachipiwa mvura vanga vachipiwa zvimakatoni zvemvura zvere ende vanhu vacho kumhanya unopiwa zvimakatoni zvemvura nga unopiwa zvisisino vanorwara because nomazibereke ekuti vana vari kutofa vachitambura mvura kamachira unopiwa mvura nyangwe chikenini yacho unodya chikenini payo kusina road ine mari yechikenini inogadzira dust road riproper rere rakadai so rinoita kuti mvura irase kumasaidi nekumasaidi mota dzopfuura dzichienda but mota dziri kunyura muchidya chikenini. What's that? Bika chicken kumba kwako. How can you celebrate nyika yekuti you can't buy the chicken in for yourself? Saka there is no independence. Let's fight for new Zimbabwe. How can we fight? How can we celebrate something chisipo? Ene isusu kuti chimbotese mwenye tichikure isusu vanhu taura vaitaura kuti independence yekudhara yaitirwa pese pese yainakidza kwaiurayiwa mombe vanhu votodyira mombe pavari ikoko
mora ya mombe moja muri kwemuru celebrate madomiro tengerwa zvituna zvehuko izvo zvakukwidwa bhazi unojikiswa chicken chituna cheu chavasingazivi chaureva nani ndozvo zvavanoudya izvozvo kuti havachakwanisa kuitenga chicken yacho vakuita yekunotengerwa vopiwa kukwidwa chibhazi chemahara already yonokwidwa bhazi remahara distance rese kuri kufa mabhazi anongodonha murodhi unofirei uchendepi ini nangu I don't have any problem pakuita problem yandinoona ndeyekuti bhazi racho radirwa petrol mari yachabva kupi bosi mari yacho iri kudirwa petrol yakawandisa zvimwe zvinhu zvetiri kuda munyika hazvienderani munyika mune zvinhu zvakawanda ene chandinetsa paicelebratewa pachinzi takapedza kugadzira rodi pandazoona mvura rodi yacho ndeipi zvinondinetsa ndechekuti iye munangagwa wacho paanoona zvinhu zvichiisendwa pamasocial media haana foni iri munangagwa ane foni haana foni munangagwa haana foni pejireri chokwadi rinomanejwa munangagwa achagonoshandisa foni haana foni let's be very honest ana munangagwa ndo vanongora vakuru vemaCIO kubva kudhara vakuru veintelligence chakatoti asvike pari akabvira kudhara achiprotecta mugabe achita se vakomana vaya anoziva zvese zvikuitika munyika nemusoro izvi anotozoti vanhu vautato zvakati zvandatoita izvo vanhu vakuti zvakati zvekuti marodhi akaningina azvoratidzwa kudhara weya kare vana vake izvozvo ndo basa ravari kuita hamukwanisi kuzoudzwa vanotova nevana vakawanda havazokwanisi kukuudzai kuti mwana wangu uyu muCIO but vana vacho ndo basa ravo kuti vari kutoona zvese zvikuitika unoziva deti kuri kuitika chakati saka sei asingaiti action ndopane nyaya sei asingaiti action mozi ini chiri kurememba munangagwa achitanga kupinda pachigaro action yaifana kuita ndekutombobvuma kuti adiwe sapresident wezimbabwe wobva azvisiya ndo action yaifana kutanga kutoita iwe munangagwa achitanga kuita president mafirst days achitanga kuita president aipa maminister ake ma 90 days aitotaura kuti pa 90 days tinokuona kuti minister waitei chii paministry yako but ndakazongoona zvakazongotanga kungopera so zvakatanga kungopera ende munangagwa akwanise kumaneja maminister ake ende imwe problem one inyanyorwadza muzimbabwe chinhu chese chemuzimbabwe chinoitwa chichinzi ndi independence haisi yaED pandaona kwakustopiwa vanhu ma-t-shirts akaprindwa ED ende kwakutori nezvinhu zvanga zvichitoitwa zvinhu zvese zvazviri under ED independence haisi yaED kandi tichitaura zvevanhu vakaenda kuhondo kutori nevamwe vanhu vakafa ED kanyana keke pavanhu vakaenda kuhondo kutori nevamwe vanhu vanotorema vakatoenda kuhondo vamwe vacho vakatofa ende zvinhu zvavakafira nezvinhu zvakutoitwa hazvienderani ED uyo haana basa uyo ende vanhu vese vanomuprotecta veve titori nevamwe vanototyora muzura vakaona ED kuita kutyora muzura pese pasangana naED vanhu vatyora muzura we don't want them next to it. Listen, those guys they know kuti vari kuita everything fake like that so stupid guy what do you call him chimpanda chisina nebasa rese hanzi John Fan Masquare I mean whatever I don't know the name ndikwanisa kudedza zita rake unotyora muzura uri qualified une ma-PhD ma-MBA onakachimba wotyora muzura uchimboresa vamwe vese vatisina kana ma-PhD nechinya havasi kutyora muzura iwonzo watyora muzura why are you tyora muzura ende kwada kuti Jennifer Musquare paakatanga kutyora muzura ane nyaya yaakabvondorwa yema-PhD ari kunyepo ndire ma-PhD ubva abvondorwa kunzi iwewe hauna kana PhD kana 1 uri kutaurawo kuti wakapiwa PhD hakusi kuapia zita rako kubva ipapo ndobva akutyora muzura ende vanhu vakawanda vari kutaura kuti ari kuda kunyengerera kuti asanyanyovhetwa bhozi nyaya yacho kutonzi pakaitwa uori wakabvira kumaCIO ndokwakaitwa uori bhozi vanzi panopindwa basa reria paunonoisa ma-PhD awanda kanovhetwa nemaCIO aidha maCIO haana kuvheta kana kuti ED ndiye ari wrong kuti aingoda munhu wake waanowirirana naye ndo pane diri but izvozvo zvafumuka maCIO vanhu vari nigirino mugovernment why government ichisa maCIO after dzimba mabasa vese basa rengokidnap vanhu chikunora bhozi maCIO handinyatsoziva basa ravo nderei ende ukatotarisa maCIO emuzimbabwe anonyanya mausiku vanotera vanhu mudzimba mausiku ndonguva dzavo chedu dzavanoshanda masikati havashandi vanhu veve maromba ndakanzwa imwe nyaya so yomwe munhu hatisi kudatora kana zita kana 1 handiti munhu iyeye achiti ndiri kuSouth Africa but ndakasvika ndikabva ndatorwa nemaCIO ndo vakazondididi vakazondididi tikazoti takuendesa namapolisa anopenga
vakanomutora pai vakaziva sei paanogara vakanomutora sei vakaenda naye kupi ende mapurisa akaendeswa nawo akaendeswa kumapurisa ekupi hayi zvanguva ndikuva mapurisa akaendeswa mapurisa ekupi vachitokamira zani mapurisa vatonzita vanani nenyaya yei ende mapurisa wacho akaendeswa ndeyekupi voenda nekumapurisa one day wobva wadzoka kumba futi zanu ikasunga munhu yekudzose kumba iri zanu hautodzoki ende zanu inokutora usiku kana ikatokunzwira tsitsi ikada kukudzosa inokurasa musango ende paunotoraswa musango zvivanga zvacho unonge unazvo. Anyway, it's a topic for another day. Iyo yaziro nyaya ngatimbopedzerana nevanhu vakwamunangagwa ndaona vachibudisa video hanzi mwana wake oyanza ari mumvura imomo Shoni is a millionaire. Shoni is making a lot of money. Shoni is also there to prove people, guys, let's do this. I'm also suffering. Shoni is that guy who tells I'm suffering for my father. Let's protect my father. Let's suffer for my father. It's his legacy. That one is not a secret. In the politics them Zimbabwe babo wakafa vaone futi lele. That's why vachitotora babo vachirwapinyu. Auvaone mapane ve politics them Zimbabwe. Bozi mapost avatora ndeutoriga hazvitoenderani. Bozi tiri ne vamwe vanhu vakaenda kuhondo vari kutoshaiswa mabasa. Ende vamwe vacho vari kuti vakasvika kana 50 years 60 years ari kunzi wakura chisiya basa wa moveti. Choveti chacho mari dzacho dzavanopiwa ma $30. Munhu aenda kuhondo utapiwa $30. Mumwe munhu anoba millions. Saka techiti tuenda kupi? Ndocho kaendere. Wakaendere. Wakaenda kuhondo inopiwa $30. Yei nayo. Ozi unodozwa kuti wakura chiritani. Saka tiri kuti tuendepi? Iye munhu akagara kupiwa 30. Mari yake haizikanwi. Because ndo vanhu vanongotora mari dzese. Ende iye haatobvumo ndakura. Angaito zvindi mwana mudiki. Andiri mukomana. Ndiri mukomana. Zanu inojairira. Zera raVP chiwengera ndobuda chonzi muyuthi. Mayuthi. Noma yuthi kuZimbabwe. Bosi kuZimbabwe ukazwa zvinzi tuda mayuthi. Tukuita program yemayuthi. Same munhu waambona chinzi muyuthi ndiye same munhu unoona achiwanika futi kumadhara. Ma-elders. Chimbotsvaga kana pese panonzi pari kupiwa mayuthi zvi pavanotozobudisa mayuthi checheyo ndeyekuunganidza mubhazi voenda voungana apana havana chavanowana kana zvazvinhu zvinonzi tikupa mayuthi zvinongotorwa nesemu vanhu ivavo tumbanje vanotengera tumbanje zvakafanira kuti vakaunganidzwa kuti machairman tonotenga tumbanje kumasero atengera tumbanje handiwakomana muchenge mbanje dzangu dziripo havana muzopemba ukudzwa bhazi vakawa nembanje otanga kuimba 2030 mopa tumbanje tushoma wautomba 2030 day mazo tunopa nzara wasvika kumbero mopa chicken mbanje chicken lenga mvura zvakadhapa zvisikushanda why takakeswa muZimbabwe takakeswa ende ona mabharanza aya andotijairira kudherera chako ndongo vanototita ende muZimbabwe ukatotaza muZimbabwe pfungwa dzedu vanhu vese vari muZimbabwe dzakasiyana anenge atori nezvivindi wacho akada kushingisa vanhu unoona vamwe vachitiza saka hatina kwetinosvikaamboti nomwe munhu anzi zvauri kuita zvikuchaura iwewo because zano inouraya ndikatopfitseka usadzoke futi uchikomenda pana ukangokomenda ndikuya ndichikurova zigwara uchaura iwe koma wovheti vakaenda kuhondo vanga vasiri kurwa hondo rewo saka unotosiya nyika ichiitwa zvakadai sezibhozi hanzi uchaurawo koma wovheta nababa vedu vanhu vakashingira kuti we are fighting for the nation isu ndodazvinzi ndangorarama ndiri zidahwa ziporiji risina kana charinotaura kana one word because vanhu uchaura vaenda kuhondo vachinomisidzana smith vaichika kurewa idzi 45 years dzenonsense 45 nonsense kauni ngirikini unzi celebrator udzi kuita madhaka vanhu kugoka futi mukwano wemi mutaurire chokwadi 45 years dzenonsense learn to blue tick people blue tick ignore auya ari muchiti ari kuya mobva mabuda mbesaakadare 45 years oti ndinocelebrate novana vako nezvigananda ndozvikudya zviguta unondodzwa kuti ndikucelebrate uchita chicken vanhu vakatwa nemari kuti president nhasi muchadya tikukutengerai chikafu that's independence
Kuna kuti president yato ndikukutengera chikafu modya zanu ndiye anoshanda epi mari yacho anoiwana epi kuti mari ari kushandisa mari dzetinofana kuwana isusu ndo mari dzaari kushandisa ende muZimbabwe ukada kutarisa mari chedu dzinoshanda dzakawandisa mamillions mari dzinoshandiswa muZimbabwe mune mari but inoenda kusiriko ndo chokwadi ukada kutarisa mari dzinoshandiswa mamillions pakalonjwa chinhu hapatorwe mari shoma panotorwa mari yakawandisa chinhu chese chavari kulonja chikutorwa mari yakawanda but ukada kuzonotarisa kuti basa racho raitwa here basa racho rinenge risina kuitwa ndo zvinhu zvavakatongwarira chaizvo havana yazvezvinhu zvavari kuita vanongokuudzai kuti tugadzira chakati vanogadzira 100 meters votosiya mari yatoenda inonzwisa mbudzi indachange looks like a very big project like I don't know. Apana zvinhu zvihombe zvinoshandisa zvikuitwa panapa mapresidential villas aya akangobatwa vakatoba mari vakaluta asati apera niki mangwana nevamwe venyu prove us guys mapedzera mapresidential villa makausa millions of money yesadhaki chazoya ichi mapresident achinorara ikoko makatadza kubata target makaluta mari izvozvo zvangosara zvinhu zvimudhuri zvakangomira. Zimbabwe, what are we benefiting from those presidential villas? And we've been asking those questions. What are we going to benefit from those presidential villas? Nothing. Benefit. Come on, what's that? Hanzi tula kukombenzeta varungu vatakatorera maprazi. Uda kukombenzeta varungu wakatorera maprazi nemari yedu yori kutitorera yetax. Isusu vanhu vari munyika make hausati wati gutsa hatisati tawana zvitiri kuda. Hatina mari uda kupa vamwe vanhu mari. Uda kuvapa mari yei. Mari yacho ndeyako iyi. I think munangagwedze sell out. Ada kutsvaga uda kudzora vanhu. Vanhu vacho havatokude because wakatotadza kuirira navo kudhara. I think mari yacho rafu yacho mari yacho yaita kuvapa vakairamba. I think is a seller because ana baba vedu ndanzi vakati taenda kuhondo takutora minda panapa vakawirirana vese chiminda takuminda dzacho vakatora vega vakagowana pachavo vakatowirirana minda dzacho zvauri kutaura izvozvi dzikurimwa sora munhu anenge ane zimunda ziombera asi kurima resora arima sora hamuna nazhinji kurimwa akukombenzeta vanhu mari yacho vanhu vakati colonizer atiyendi anogara achitaura kuti vakashata vanhu ndiuri kugara uchitaura kuti vakashata nhasi vakutaura kuti uda kuvakombenzeta ende mari yacho uda kuvakombenzeta ndeyedu ukatotesa mari yacho yemuda kuvakombenzeta isusu munyika hatitorina zvinhu zvakakwana vanhu vazhinji checho vanotadza kukuendesa vana vavo kuchikoro iwo zvanhu zvinoiswira zvinosapota ZANU-PF mangwana chinoenda kubasa chiri pakadoma kuenda kubasa uri pakadoma but wabva unosapota ZANU-PF ukatoona tukwira kumbashani famba netsoka mwafamba nemabhasikoro in this era unochokocha bhasikoro uchiti uri kuti nakuenda kubasa unopengerewo right wobvonzi unocelebrate independence mangwana unopengerewo saka ndosingati zvakanaka ndosingazive zvakanaka rewo zvinhu zvaitwa nanababa uri nanani vaishandira varungu vekudhara vaiva nawo wakutoramba uchingokontinue nyika zvinhu tokona uchiti unocelebrate independence are you normal muri right rewa nimi we are sick and tired of that nonsense man ndosachiti ndakaona munhu wese ari kuti pasi neZANU-PF ndosapota ene chinhu chandakatosapota ZANU-PF yacho inonyatsoziva kuti kwekuitira zvinhu zvayo ukada kutarisa kunhu kwavanonyanya kuwandira mazuva ano vari kuwandira kumamisha bcause vanobhesa nemasabhuku ndo vamwe vanhu vari kutijairira muZimbabwe masabhuku mukutijairira masabhuku ndivo vanhu vanochikidzira vanhu ende problem iri kumusha ndeyekuti vanotoudza munhu kuti iwe ukasaita zvakati ukaita zvakati ndokudzinga mudumi mangu iwe ungaudze munhu ari kuharare kuti ndokudzinga masabhuku tikauya ukoko masabhuku unganidzinga marare kumusha handitomera sabhuku bcause haana chaanonudza anondizora anondidzinga pai inenge ndashanya ende inini ukanditisa zvenisiri kuda ndokuita zvimwe zvacho usiku ndirongomuka ndakatodhiraivha ndakadzoka kuharare handidedzwe kwasabhuku infact handitotereri ungateerera munhu ari kuti ini ukatopfeka regali yazano achatokuteereri chero kana urikaita ani kana kuti sabhuku wangopfeka njezasabhuku zvacho zvikutambura hazviinoera zvinhu zvezvinopiwa chimbotozi kuti masabhuku achari kupiwei chii chavari kupiwa masabhuku echinerera iwe takatomboshamizika takatombosvika umwe musha kutoona zvemasabhuku munhu wekuti anokudza kuti pakafiwa panhamo mukauraya mbudzi
musoro wese ndewangu, makumbo ese ndewangu. Panamo enapone zanu ngati chizanu pampango mazabu kakadhakwa. Aya ukati mazabu kuchita kadhakwa munhu sapota zanu akadhakwa so twai muri kwese kwamuri koko kana sapota zanu rizongororo remunhu dzakwa dzungairwa dzvatsvatsva gakanje whatever upenkere unonzi unodo sapota zanu usebelesele kuti uyase uwenze yetu kucelebrate 45 years of independence which 45 years of nonsense. nonsense 45 years muri kutocelebrate 45 years of Mnangagwa's wealth. That guy is rich ane zvese 45 years panozvarwa munhu akakura aiwa kwete akakura chete akazvara mwana wake atone muzukuru mwana 45 years ane muzukuru ane muzukuru ane chitarisa kuti munhu wacho ane 45 years kubva paakazvarwa ane angori nehasha nezanu pio zvivana zvake emasoni zvacho zvitariso zvine makore mangani zvine Royce achina basa. Anyway, ladies and gentlemen, this one is a topic for another day. We are very disappointed about zvaitwa nhasi independence kana ma celebrate ikoko. Amen. But inini I was so disappointed kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi leZANU PF